Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Mauya here nemucheka? Ah, nhasi handina sekuru. Kumarikiti mukati muri kufamba napa muri kusonderai. Mwene Kwane mise Mwene. zvakanaka. Mwene? Mwene sekutaura. Aiwa, ah, zvakutaura. Wazuwai wazuwai. Unobviwa. Timatisika. Aiwa, shuwa. Motombokwazisa Robert kuti ngokana mokwazisa ini basi. Siwanizwa. Vamukwasha. Tiripo tete makadizve Aiwa, tiripo. baba makadizve aiwa tiripo tinotenda Madzoka Tadzoka baba. handiti ka Aiwa, aiwa Musoro tinotenda wanga wamuchikari ndizvo zvichinjibisa. Musoro wanga wamuchikari mondiregerera. Aiwa. Ndizvo zvose. Kune vamwe vazukuru vakaziva kuti sekuru vanoisa musoro chikari ndo vakandiunzira mavave. Eho, aiwa baba. Aiwa akauya akauya Akati haa sekuru. Shavi racho rese ribude. Munoshavi renyu riya rekuti munomwa mavave zviya. Nhasi ndauya. Nhasi ngarichipera. Imi kubva nezuro rekuti takatakataka. Ko imimi Ndichiuma. nhai changamire ko munodii kutaura kuti ndinoshanda naRobert patinenge tichiita makuhwa Ah. kwakuigirwa saga rese iri remavava ini kana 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 Shamwari. Eh, Rega ndikutaurire ukaenda kundari. eh, Ukanga wafungira kuti kundari uchawana tsvutugadzika hwiwa. eh. Asi kana wati iwe wapinda muno zvinohwengeswa Eh. unosvika wana zvinhu zvakasiyana zvirimo. Eh, Asi ukangoenda kundari uda kutarisira kuonei Eh. mava. eh. Asi manje iwe vazukuru vacho zvavanozoita havazodiwo kuti Robert wauya unomwenyi. Eh, Vanenge vaakungoti sekuru badzi munomwenyi. Zvino ini muromo wavo haunetsi kuvhura. Eh. Nekuti ndinenge ndakuziwa muroyi chaiye akanga asvika kana bere chairo rikanga rasvika pane nyama kudai Eh. rinohwasiriri kudai. Zvino ndakabva ndati "Ah, zvaRobert zviya ndozozviona ndohodzoka ndichimudadira kuti ndakatsvakirwa mavava. Ya, zvinoka ini ndinokuburitsai ka kuti vazukuru venyu vakuonei vari kwavari. Eh. Ndasunga matare hapana achakuonai kusvika mati sori. Aiwa vanounza. Eh, eh, ah, aiwa ndasunga matare Nekuti mavave kusvika anozoka ndinozomaunzirwa nani. Vanounza. ndasunga matare havachakuonai futi vazukuru kusvika vauya kwandiri voti sori o zvako izvi kuri sei kwarusapi Aiwa, kuri nani. handiti ka aiwa tinotenda Ah, manake ndakaona vazukuru vanditsika. tinotenda Ndizvinobadiro. Ndakati sekuru tadzoka. Eh. Ndakati, "Ah, zvakanaka. Asi chakazondipa gadzo ndechekuti handina kuzoona munhu wandaida kumwe wacho wandaida kuona. Vaiona kunge varume ava vari vaviri. Ora pakanaka. Pakufambidzana kwavo panyaya dzavo dzavaidini dzavaiita. Vaifanira kunge vari vaviri. Saka zvino pakazouya mumwe chete. Asi zvisinei inonzi yatsika doko yatomwa. Ndizvozvo. Uyo asara utozomuona. Nekuti hapana nguva isingasviki. Nguva inosvika pese. Wangu changamire. Saka ndipo pandakaona mukadzi uya achitekaira paya tiinaye tese paya. Ndizvozvo. Akati sekuru ndauya kuzotsikira dare ndine randizuza mukati memusha. Wangu. Iri nhau yehuroyi nenhau yehurombwa mukati memusha. Ndizvozvo. Ndikabva ndatanga kukurukura kuti aiwa iwewe nyaya yandakutaurira pano izvo unotora hombarume yako uye naye kupi Kuno kudare. Kana nemumwe wacho auye kuno Ndizvo. nyaya iyi iparurwe pajekerere Eh. munhu wese achindirwe nenyaya iyi nekuti tikaramba takadaro mhuri iri kuparara. Ndizvozvo changamire. Moita muchipirikira hombarume yenyu ndiyo inoziva zvaizvazvi ndiyo munonyatsonzwanana isa hatinzwanani. Eho. Pamakauya pano ndakakutsanangurirai kuti murume wenyu hongu mukati memusha mune vanoshereketa vamunoziva imi. Koita uyo ane chigayo chake chekukuya mabakwe achiisa pani mukuti vanhu vabike sadza. Uyo ane zvake zvaakaita pabasa rake ripi iroro, asi vaive pamwe chete nehombarume ipi yekwenyu. Handizvo? Handiona ndakareva? Iyi hombarume yenyu iyi yakanobata mishonga yakaipa yakunopandukira mhuri mukati memusha. Idoitsanangurira inzwe. Imi makazvinzwa kare. Hanzina sekuru. Sokureva kwandakaita, imi makaenda pamakaenda muchibva mandobata mushonga usina kururama. Mushonga iwoyo nhasi uno waakupandukira mhuri. Mhuri dzakutambudzika. Nemi wacho nyama dzenyu watokupandukirai. Eh. Ihongu here kwete? Ihongu. Zvino ranhasi uno randiri kukurukura mafambiro avakaita havana kuziva kuti randaa kunobata nekufumbata mukati memanjere kwangu mangwana richapandukira vana vangu vaiti pamwe ini kana ndauribata richange richipandukira vamwe vana kana kuti hameno zvichafamba sei asi chandiri kuda kuti zvinhu zvifambe basi. Hanzi iko kubata kwamakaita hamuna kuziva kuti iko zvichasvika pakudai. Hongu. Zvino ranhasi uno ivo ndivo vapandukirwa neutenda nemumwe mwana wandiri kuringidza mutendazve mukati mechinyi memusha kuri kuburikidza kwaivava vakaenda nemumwe wavo vaive vaviri vechigaya asarepi Wechigayo mashereni sekuru. Ido vataurirai zvandiri kutaura izvi. Hanzi ndandichikudai imimi nemunin'una wenyu pano. Havana kuenda vese here? Hanzi hamuna kwamakaenda mose here? Hatina. Makaenda rumwe rumwe. Nemukoma. Mukoma. Ndiwo wamakaenda naye? Eh. Mukanopihwei? Hanzi makapuwa chinyi pamakaenda nemukoma? Ndakapiwa chitehwe kuti chi hanzi izvo ndakapuhwa chiri chitehwe. Siyai vapedze kutaura, ndauziva zvese. Nechii? Hazvibudi manje. Zvinotobuda. Nei? Nechitehwe chelaki ndizvo ndakapiwa. Kupi? Hanzi kupi? KuChipinge. Hey. Ndiko kwamakapiwa kuChipinge. Kuchipinge hakutobvi mushonga zve. Nechii? Hanzi nechii chimwe chomuchiri kuziva? Handichizivi. Ndizvo zvakapiwa izvo izvozvo. Mukanzi muizoshandisa sei? Ndezveraki, ndezveraki. Maida kuita raki rei? Kubasa. Rinopiwa dehwe. Chitehwe chakasonwa. Domwa. Saka vaiti saka mainzi munochishandisa sei? Hanzi mainzi chinogara pai? Muhomwe. Zvobva zvafamba zvakanaka. Ameno. Ndagara kurasha. Ndarasha. Ndiani anorasa duma? Ndini ndini ndarasha. Duma rinoraswa? Eh. Rinopanduka ka? Kana wanga uri mushonga weraki makadini kupiwa tsotso idzi monzi endai munoshandisa. Zvino chitehwe chikanga chasoniwa soniwa zvaiswa imomo mazviziva. Handizvizivi. Ndezvemukoma izvo izvo izvo. Mukoma wenyu akatora zvavo. Ndiye akakutora izvozvo kuti ndiipe ndiipe ini. Mukoma ndiye akatora eh. kuti iwe ushandise. Eh. Pamusoro esekuru. Zvazvakaita ndezvekuti mutaurirwo wezviri kuitwa wendinozivawo neni. Nyaya iyi yakaitika pavakanzi izvo munhu abva mudondo semunhu anga ari murwi wehondo ndokuchibika doro rabikwa doro ndokuchibva kwakuchinzi uyu ngaauye kupi titambe mutambo upi wokumugamuchira. Chandakasvika ndichiona ini ndoda kupupura chokwadi chendinoziva chakazoita kuti ndinge taa tichidanana asi chakazoita kuti tichizotorana tiuye tigare tese yakanga iri nhaurwa yekuti iye akabva kubasa uyu achiti aende kudoro uko ndobva asvika panyanyadzi ndobva bhazi rafa ndokuchirara varara mangwana makuseni pooda kuti andotsvaga mvura yekugeza kumeso chamupupuri ndobva chauya ndobva chamuputsira pasi obva akuvara maoko e ese ndokuchienda uko kudoro kuya zvekare ndokwaanga ari kuenda ndokuchinosvika ndoona ndopakuchitsvagwa nyamusoro wavanoti nyamusoro n'anga yaisvitsa doro ripi iroro chandakamuona ainacho ijira dzvuku. Ijira dema nechanga chakaita chihloka so chinenge chipfumo so hanzi nehakata ndo zvinhu zvandakadini zvandakaona ini zvavakapuwa chazosaka kuti tichizotorana inyaya yekuti haanga asisakwanisi kudya ega ndopaakachiti ah, iwe kuti uchasara hazvichaita sei hazvichaiti ndopatakatizisana ndokuchiuya ndozvandakaona izvozvo zvoreva kuti ndopakabviswa kadumwaka nemachiraya tazofamba tafamba tafamba ndakarara ndopandakazopuwa nyaya yemachira dema nedzvuku zvikasinzi ngaribve mumusha muno nechipfumo chiya ngaribve ndobva taribvisa jira riya iwo neni hope dzakanga dzatsanangura kuti indai munoita so munoita so munoita so ndiri kudzokera kupi kumba kwamukoma ndopatakabva taita sei tobva takwira mugomo sekutaurwa kwazvaya zvaitwa shuwa ndobva tanosiya machira aya asi zvechidehwe ichi handina kuchiona ichi iye ari kuti iye semunhu anga asingadi zvemishonga mishonga zvamazivire ndomuita hanzi akangopiwa ndobva auya nacho auya nacho haana kuita sondo mbiri ndobva achiita sei ndobva arasha zvadaro tarasa machira aya zveshuwa sekutaura kwava kwaita mhepo iye yakanosvika ichinorova kumba kwababamukuru mwana abva atoita chii bofu kuzoti bamukuru chiuyai tifambe bamukuru vakabva vadii vabva varamba kubva ipapo manje namukoma zvazvisadii zvisawirirani ko pamakamuka muchida kuparwa maida kuparwa nani maida kuparwa nani pandaida ku kuparwa pakare paya maida kuparwa nani oraiti ehe muranda rume wangu Nyatsotsanangurai tinzwe achinzwa mhm. kuti matara atakabata pakutanga naizvezvi mhm. aramba akaenderana mutsanangurirei. Mhm. Hanzi imimi pamakamuka imimi muchida kupara mukadzi wenyu zvakambinga zvaita sei? Handichazivi apo handichazivi Handichaziva kuti zvaita sei. Wakamuka uchida kunzwei nyaya muzukuru? Hanzi pamakamuka imimi muchizonge mazoita fanika somunhu abatwa nehope kana kuti adhakwa makanga makambo zvakambenga zvambofamba sei? Handizivi handichazivi kudhara. Muri kuti kana ndisingakanganisi ndidzokere kumashure mhm. muri kuti makapepuka baba vaine chavaida kukugeresai bvudzi rekusikarudzi ndizvozvo ndomubvunzo uri kubvunzwa nachangamire ndingada vati tenderere tenderere mhm. vari kuti pamakambomukawo rimwe remazuva mudzimai wenyu ndokukuonai muchida kugera bvudzi rake rekusikarudzi zvakanga zviine chinangwa chei ndochavari kubvunza handichazivi zvaita sei apa hamuchaziva handichaziva asi makanga muine mushonga here wakanga mapiwa une chekuita nemudzimai wenyu kuti zvinhu zvenyu zvifambe handizivi kuti chidewe icho kuti ndakapiwa ehe chidewe kuti makachipiwa muri kuparangarira ipapo tichienda kumberi Zvimwe zvamakaudzwa kuti muchishandisa chidehwe izvi nebvudzi rekusikarudzi remudzimai wenyu zvakanga zvichibatanidzwa zvichinzi chii? Handizvi akachitaura chipe chiraki chiraki Ochaingonzi ndechelaki. Eh. Zvimwe hamuchanyatsoziva zvakazenge zvaakuitika izvi. Eh. Handitika. Ah, alright, pakanaka baba. Hanzi handichanyatsoziva changa. Asingachazivi achiti akapihwa munzi kana icho chidiwe chichinzi aiwa ndecheraki. Raki iroro nemadzimai zvanga zvakaenderana kuti anga achizoshandisa mudzimai nenzira yakadaro. Hezvo nhasi vana vakutambudzika mukati memusha uye zvokuuya kwaatoita ega ndatotsamwa chaizvo. Ndava nekuti havana kuuya vese vakakwana semadaidzira andakavaita nekuti vaifanira kuita dungwe ravo vakakwana vana vanyamunhu vekutora zvinhu izvi nekuti uyu ane zvake uyu ane zvake uyu ane zvake musha unoramba uchiparara hapana zvatinenge tichiita. Hande muri kupanzwa muchembere? Nhau yandiri kukurukura pano inhau yandakatanga kutaura kubva kare kuti iwewe hongu uri kutaura hako tichitaura kuti ehe nhingi anoroya mukati memusha ndizvozvo asi ko uyo akawata naye pachivatiro uyu ane zvakewo wani zvawakabata ndochakazosarikisa kuti nhasi vange vari pano vachizvidairira nemuromo wani nekuti magumbo aya ukaita magumbo uri kuseri uku mangwana ukazobvunzwa unofanira kuzvimirira uchidaira chaizvo chaizvo kundiwo mamiriro azvakaita vakanga vati vari kugonerawo nyaya dzavo dzemukati memusha wavo asi havana kuzoziva kuti vatambidzwa urombwa kunzi gara navo mukati memba Hakuna dumwa pasi pano, regai ndibva ndadzidzisa vanhu, hakuna dumwa rinonzi mangwana ukaritora unoriisa panze apo kana kurirasa, iwe watorishandisa kare. Mangwana rakutaura kuti ndakapihwa ndiri wemukati memusha upi uno. Kana wati iwe hakuchazvida waakurasa, rasa pamusoro pemasvikiro kana pamapostori vachinge vachikugadzirira vachikupisira zvinhu izvo zvine nzira yakanaka. Nekukuchenesa panzira yakanaka kuratidza kuti mangwana hazvisava zvakanetsa mhuri mukati memusha. Asi ukachitora ukachikanda parwizi kana ukachitora ukachikanda kumarara, mangwana chinongopanduka nekuti hachagara hachisi chinhu chakanaka. Chagara chinopanduka chete. Takavaona vakawanda vane maduma. Iro dehwe racho waimboziva kuti nderei? Waimboziva kuti dehwe rawatambidzwa iri mukati maro mazobva pane jira richisonanidzwa. Chinyi chaiswa imomo? Pamwe idehwe remunhu. Chii chaiswa imomo? Pamwe mushonga werake wamunotaura ivo maida kunyanyoita raki rekumabasa echinyi chaizvo chaizvo. Mangwana nhasi chitarisai zvazvinozoita. Rinenge rakuya takuzokubatai huroyi. Ndozvatei takutora manje. Tinenge takubatai hurombwa hwenyu hwamunenge makaita nekuti unenge wakanobata nemaoko ako. Iwe dai wanga wakabata mushonga wakanaka ndaingobatsira mukadzi wako basi pano. Asi ndakati handikwanisi kukubatsira chete iwewe. Enda unotora murume wako uye naye pano. Kumununura kwangu kuti agone kutaura, agone kunzwa zvese zvandinenge ndichireva, hunge abvuma chokwadi chaakaita. Ipapo handife ndakaparika. Ipapo ndiwo hunhu hwangu. Hunhu hwangu hwakashata chaizvo unenge webere. Ukafembedza kunoenda nyama, hapana. Tinongoneibata badzi kusvika nyama yapinda mukana. Chete, saizvozvi. Ini magumba angu ndakaita nemukadzi wako uyu naRobert ndikati futi nhasi ngatiitei tese nekuti uripo muridzi wezvinhu zvandiri kutatsanangura pano uripo. Chimwe chinhu unopiwa kanhu kakadai kadiki diki kudai mangwana kanonochinja kuita chinhu chikuru chinonetsa musha. Nhasi izvezvi waamurwere chakurwarisa wee ungachiziva asi wakanga uchiti uri kuzvigonera. Zvino mukoma wako aripi? Akafa. Akasiya musha. Makadaro. Kuna ani? Kune vana nemukadzi. Kune mumwe futi ariko izvezvi. Mwana wake. Kune mumwe ariko izvezvi ari kutekaidza mishonga yakashata mukati memusha izvezvi. Haadi kana kukuona, haadi kana kuona mudzimai wako. Anoita semunhu akachenjera asi haana kuchenjera. Hongu kana kwete. Davira izvi handiti mwana wachona munozviziva kuti ariko here? Hanzi kune mumwe ari kutotekaidza matare wokutoti haadi kana kukuona imimi kana kuona mukadzi wako kana kuona mhuri yako haadi, vachitekaidza mishonga yakashata. Ariko. Kune atori nebvudzi remwana wenyu ari kutaika njere izvezvi. Ndiye munhu andiri kutaura nezvake nhasi. Ini ndoda munhu ane chigaro. Munin'ina wangu. Ndiwo wandinoda iyeye. Ndiye mumwe iyeye wandinoda iyeye. Zera rake anga anotora here mishonga yakashata kudaro kuisa pamusha? Nhasi mhuri dzakutambudzika zvakare. Izvo kumba kwake zviriko. Kumba kwake ikoko zviriko. Kumarinda kunotsvagwei nezera rake? Idoreva imi muvavanzwise. Hanzi izvo munin'ina wenyu zvaanoenda kumarinda unenge achimbondotsvakei? Zvakashata. Hamuzvizivi kuti anoenda kumarinda? Hanzi hamuzvizivi here? Ndakazoa kwamambo zvindo kwazvakazobuda. Zvakabuda. Izvezvi nhasi kurwara kwamuri kuita makapihwa chii mukamwa? Hanzi zvii zvamakapuwa? Mushonga. Ndati zvinyi zvamakazomuiswa imi kuti munge muchizoedzera kudani? Ndakapuwa mushonga wokumwa mudoro. Nani? Nemukomana Munin'ina. Munin'ina. Akakupai achiti muri kuita sei? Maizviziva here kuti hamuzvizivi? Handizvizivi kuti akasvika kumba kuti ndarota ini ndaibika doro rekutengesa ndatengesa uya kuti hazviiti kuti ndarota inini kuti mupinde mudzimu ndingati iita zvawaita iwewe zvorota handizvioni akakuita pachikuwa ndabuda manje kwakuita sei pedzisai ndima muripo akaita kudoeketera eya pachikari apo chedoro chikokuena ndokuchibva azotora kandobva akupa eh. Zvavamwa vamamwa eh. Urwere ndobva watanga. Hanzi ndo pakabva patanga urwere here? Pakado mukomana ingoti hongu ndo pakabva patanga madzudzo. Eh. In short, hongu. Zvichagara zviya mbuya makati munerei paya? Munera moyo. Haya. Moyo upi? Moyo upi? Moyo muzukuru. Munomeya moyo upi? Mundabuja. Ndingaiti kupei. Ah, kumba ikoko kune basa. Mukaenda kwamambo imimi mukadzi wenyu ndiye anotaura chete. Mamutauri imi. Munonyara kuti zii. Naiwe vaera moyo ivava. Ya. Ava vezvibhakira. Uchiri kurangarira musi wekutanga kuti ini nditori neukasha. Ndinotorova ende ndinototaura chokwadi chaicho. Vaitaura vachiita kuti chinyara so vachivhara maziso vachichinyara vachivhara maziso. Handinorova ini handiti. Ndinorova. Ya. Ende ndoudza munhu chokwadi ini ndinotoenda padzimba dzevanhu ndichivaudza chokwadi. Ava. Ndibongo usiri kumusoro. Nhasi asi kunakidza paizvo. Aiwa, hasha dzinenge dzatisererei nekufamba kuri kuita dare. Dzatisererei? Ha, pavakauya, Dzanga dzakakwira dziri pamusoro kudai kuti ndinorova vanhu. Ndida kuvarova vana ivava vari kundishereketera kuvanhu, ndida kuvarova. Ndipo pandakazoti aiwa zvimwe. Uyu munoda unorova ava seiko? Ko wamunotanga kuvata naye magumbeze madii kumurova? Makazovarova here baba? Takatosvika ndika. Aiwa tinzwe ipe rudo. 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 Makazovarova here? Anga vapupure kuti vakarohwa here kana kuti makasvika mukaitei? Ndakangosvika ndikavataurira kuti hakadionini mujenya uri kuramba uchikubatai. Kwamambo zvakabatwa nhasi uno uyu kwasekuruko mabatwa. Ndingati kana poku handina kuvasvisira ndopavakazotsanangura kuti inini chingava chokwadi nokuti inini iyi n'anga yanga iri yamukoma. Saka zvakaitwa izvi uyu semunhu anga achangobva mudondo waifunga kuti ndizvo. Hanzi saka ndakabva ndaita masondo mairi ndakati inini zvokushandisa mishonga handisi kudai. Asi chaiva chidewa ndobva ndachidini? Ndobva ndachirasha. Hino zvatiri kuenda uko iwe wachirega kundosvika uchiti izvo unoziva izvo zvezvo wosvika uchidini kuti uone kudini kubatsigwa nokuti sematauriro uri kutoita iwaya. Saka ndo patakazononoka, takazononokawo nenyaya yekuti wokuparapara mari dzacho sekuru. Plus chingwire changu chakanga chafa, changa choda kuita majerasi. Kwakuchimbodzingirira zvokuti nditsvake futi chimwe chingwiro kwakuchizodini? Kwakuchizouya. Mai ava vakanditaurira naRobert tiri vaviri zvanzi ndakafunda ini. Chingerengere chaita gwamuno kuti nditi ndaitukwa kuti nditi ndaitwe. Tese takapedzisira takuseka muno kuti zvino vachataurei zvikanzi narobva takutaura chingerengere. Ava kana musingavaziva ah. vakandiitira musi iwoyo vakati kana baba ivava ava zvamunoona ipapa mm. zvamataura sekurini chokwadi ndinonovatora ah, matorwa Aiwa kune kuruda kuti zvinhu zvinake sekuru. Hapana kurwa. Nyaya iripo ndeyekuti mhuri nokuti isusu pano petiripo pano tatokura asi vana vetiri kusiya mumashure vanosara vachitambudzika nezvinhu zvavasingadini zvavasingazivi kunyange vaiye mukoma wacho zvavari kutoziva ivo mukoma wavo chaivo chaivo ndakamupfekera soti bhurukwa ini eh. nenhaurwa iyoyo eh. eh, ha chaizvo handidi kureva nhema ndatovaudza va kuti ha mukoma wako ndichamupfekera shoti makaripfeka ah, ndakaipfeka makaenda kupi akanga auya mumba ndikamuvharira mumba makapfeka shoti ah kwazvo mukati moda kudii Ndakangomutaurira ka ndakamisa mabhemba maviri ndikati nonga handidi kukudzvanyira. Eh. Eh. Nonga rako ini ndinonge rangu. Ndovanonga. Eh, eh, handidi kukudzvanyira nokuti ndinozoti ndakujuma. Nonga rako ini ndinonga rangu. Hamuna munhu ari muno kii ndaisa muhomwe. Topedzerana munofanira kubuda zvinhu zviviri chitunha nemusungwa. Abata mumwe ngaabva auraya. Uyu woenda musitokisi. Iwe ukandigona ndiuraye, ini ndikakugona ndokuuraya. Tinofanira kubuda tiri zvinhu zviviri, chitunha, chitunha une musungo nemusungo eh. Chete. Saka zvakazoendera mberi, ah, anga rinonga bhemba, anga rinonga hani mazvidza mati tinonyemba zvinozouya so zvamamoyo zvokuti ka zvinozongovabata. Aiwa, chokwadi inini kana dai kuri kuti mai vangu kana ndakaitwa mupurisa ini eh. Kana vatadza vatadza chokwadi hachifaniri kunzvengwa mm. Eh, taura ga eh. Waresva apa pakaresveka eh. Full stop unoswera uchindepi kana iye kana kugara kuti achembedzana eh kana ndaresva ndaresva kana iwe waresva waresva zvekuti uyo akatomboresva maitombomisidzana aiwa azvezvibhakira baba hamuna mborohwa here hamuna anongopopota chete asi apa eh, eh. Pamuromo eh andinotaura nokuti unofa nebp mukoma Robert ukaramba uchifundirira mukati umu eh. Ah, unofa nebp unomuka wachando pamachira eh. Eh, saka unofanira kutotaura bundu ritobuda mune vana vangani tine 6 ndakaita nemurume ndakaita nevana 13 7 vari pasi eh. Oh. 7 vari pasi 7 vari pasi 6 ndivapenyu saka pavapenyu pane vasikana pane vasikana 4 pane akatodza imi vasikana handichaziva seven ivavo vakapera nenyaya yamukoma wavo ivavo vachindobaya iko kuchipinge kwavo ikoko eh. Ndikaita nhumbu anga ane girazi zvimwe chete naiyeyo ane girazi kafuti ka eh. Vobaya nguva yatapinda muno ndatova mutheatre kudara mwana atofa hmm. Ivo vachinyarara manje hmm. Ah, ndodini mwana wamai vangu ndikati awo eh. Ivo vakaenda vese zvakanaka eh. Vaizozvitaura kupi simba racho vaivirwanepi iwe uri kuona here zvina ndodini mwana wamai vangu ndikati haa zvakanaka eh. Ehe pazoti mwana wokupedzisira wazoti isapato rabva rachisemuka nepakati kuti ndizoziva kuti zvakazodini ndaiswa mutheatre mm. Ndadzoka kumba ha to ndokudini eh. Hope dzakazara zvikasinzi udaro hako eh. Mafunda akutopera mudumbu eh. Ihope idzo ndikati ah, zvakanaka zvino uchauya mm. Kwakuchine tsambaka ndabva ndanyora tsamba dzangu anga akatora futi ivhu repamba pangu achirikanga usiku hwega hwega mazizi nenyoka mukoma Robert muchitaurirwa mm. Dzegotsi zvaizara eh. Ah, ndakapedzisira ndakutoagadzirira matendere ndobva ndachinyore tsamba ndikati bamukuru eh. Ah. Rambai muchiita zvomurukanga muchinge musine nguvo asi musi mumwe wezvichazoita mm. Iyo mushando wenyu uyu uchadambukira mumoto mm. Zvikasini ndapumwa nemuramu ndeyabva aenda Zambia abva adzoka ndopandabva ndazoita nhumbu yemukomana ayo azuva dangwe naso eh. Eh, zvapera izvozvo ipapa apa eh, ndopandakazomuvharira mumba ipa asiya sadza eh. Ndamubikira sadza nehuku. Eh. Warya ini ndakagara zvangu. Ndiye paya zvikazinzi ah baba asiya chipapapa nekamusuwa. Eh. Ndikati asha ko zvamunenge masiya sadza pano hapana mwana. Eh. Zvino anodya anodya imbwa dzangu pano dzinodya chikafu chechirungu. Eh. Iri sadza nderekutopedza. Eh. Ah, ndaguta. Ndikati aiwa ndati pano hapana mwana nepepa pane mwana. Maidai ndochiti chiuya utore zvasiwa chipandwa chasiwa nabamukuru. Udye. Uri. Eh. Ah, ndokutangira vana. Eh. Vanasumuka Kudena. sendiri kubuda pashe. Eh. Apa pana ndakagara ndo pane mamachita. Eh. Vanasvika kukiya. Eh. Mapfeka shoti. Ah, shoti irimo mukati. Upo wanga wakagara ndipo paine mabhemba. Eh, pasi apa ka. Eh. Pasi wanga wakagara. Eh, pesofa zve. Eh. Pezvinogarirwa Eh, zvese. Eh, oh. Eh, ndo pana ah, ah ndakandoarodzeresa. Wanga wakatopfekera ipapo. Iwe wakagara apo ipapo. Ah, ndiye kwakuti baba. Ndikati ah, ndati sadza ngaripere. Eh. Aiwa ndaguta ndikati awo. Avana achidai. Avana ati kweche. Pamberi pawo. Ndikati bamukuru zvatochinja. Yeah. Chitononga ibhemba renyu. Eh. Ini ndononga rangu. Eh. Hondo yenyu neni ndei? Muri kundipedzera vanhu. Ndei hondo yemuri kutaura? Ah, Yoyo, ndikati ndati nonga ibhemba bamukuru. Eh. Eh, titotanga izvezvi. Kwete mangwana. Ipapo zveshuwa ndanda kutonzwa kutoti zveshuwa zvinotoita. Yeah. Ehe, ha. Abva atoona kuti aya uso hwapa apa apa usati huchiri uso chaiwo. Ah, tanga kudedera. Kii ndinayo mwana. Aiwa ndiregerei henyu. Chindiregerei ndiende ndikati right. Wozvipidze. Ndipo pandakazotanga kuchiita vana vachipona. Alright. Yeah. Zvino uyu uyu Eh. watanga futi. Eh. Eh, ah, ndakatoataurira vese ava kuti handichakunhuhwira ini ndinotonhuhwa. Nyambo ndovata newe mujira. Ndinogona Hanzi kukunhuhwira. ndichambouya ndikuvata newe mujira. Ndakati iyewo ndovata newe mujira. Eh. Handichagona kukunhuhwira. Mese ndichanhuhwa. Zveshuwa ndakutonhuhwa. Ah, manuwa mauya kuti nawo. Eh. Kunhuwa iko. Eh, ndanhuhwa. Asi sekuru zvakashata here? Kugadzirisa. Ah, Yeah. Nhaka nekuti mhuri dzinopera. Mazviona. Dzinopera. Iko kune vanomwe vari pasi. Ndogoti zvevatanhatu avo vopera futi. Eh. Ndakatarisa nemaziso angu aya. Eh. Apa, ah, chirandu. Ah, eh, ah, zvigoni. Ah, zviti. Ah, ndakatomutaurira. Sekuru kana dehwe rangu. Eh. Dehwe rangu iri. Eh. Ndakamutaurira iye muno wawo ndikati uchali ndinogona kurisvuura. Ikona handisina mari. Asi ndikaona munhu anonditi ndode dehwe rako Eh. kuti ndikupe mari kuti ugone kushanda zvinhu izvi. Shuwa ndinosvuura, ndinoti svura nokuti handichina chinhu. Eh. Yeah. Ah, Muri kuzvinzwa here baba? ah. Ah, vatojaira. Hamuna vanenge vakangotarisa. Vari kuti ah, ah, Eh, eh, vangoti akatanga. ah. Eh. Baba vanoera chi Vapinda amai ava nhasi ava. Beta. beta. Eh, hunde. Haa ubeta hunooneka. Haa mamuchaita sezve. Apa moyo vakasimba kudai haa. Kungoti banzi handina kurumba chete. Ah, yeah. yeah. Hakugarike kumba iko. Sadza hamudyi. Eh. Aiwa akubika sadza ndovabika. Vanotobvuma nedzimwe dzavasina kupara kuti eh. Aiwa sadza sekuru o. Eh. Ah sadza. Eh. Aiwa ndobika. Ngavataure kuti vakambovata nayo. Vanodya nemuseredzero. Ah, ndinotobika. Aiwa zve ndinotanga kubika. Vodya. Vodya nokuti ndinozoita zvekuti ndiri kuvapopoteresa. Eh. Eh. Votanga vaguta. Votanga vaguta. Voti Vozonyatsosvotwa. garai apa Eh, beta. zvoreva kuti kana ah, kana taakuti kana iyo muramu wangu Eh. ati, ah, kana mukatotiona munotomboti tinombokonana. Eh. Eh, irya kuti wane simba rokuti tizotangara. Eh. Eh, hapana anofanira kuzopombera mhosva yekuti ndandine zhara sekenera ndakazokundwa ndandoziva. Eh, Hatitika. Eh. Aiwa. Zvakutendai mamoyo nekuya nabeta ava kuti vazobatsirwa vachibvumawo mhosva dzavo. Hatiti. Eh, tizoti. eh. Nokuti hapana anozofanira kukomborera kuti handandane zhara. Eh. Ah, ah. Tofanira kunge tine simba tose. Saka ndoda kumbobvunza mubvunzo ngochiti. Saka pamunenge muchiti paya paya. Eh, BP yenyu inenge yakatokwira kare. Hamuvaratidziba. Mobva mavabikira sadza muchisekerera. Ah, chaizvo. Ko zvinozotanga sei munenge musina kutsamwa? Zvinenge zviri mukati memwoyo here kana mukati mepfungwa? Bodo zvesekuru. Eh. Kati chakashata chakaita sei? Chakashata. Chakashata. Eh. Eh. Ehe, chakashata chakaita sei? Saka pamunenge muchibika sadza paya munenge muchifara. Ha, tinotobika. Asi inini ndoda kuti ngaatange ari. Ngati ngaaguta. Eh, nokuti ndozoita fanika sokuti ndiri kumushushira. Kana aguta muchitanga nyaya. Eh. Muchizomuudza manje kuti Eh, apa neapa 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 pakashata. vanga vaheri baba sadza. Ah. Oh, ah. Eh, ivava. Izvezvi here? Eh, Hayi, zvino ndiri kumba kwasekuru kavamwa tii sekuru. havasati vageza. Hayi. Saka ndinoda kuti pavanodya sadza paya, Eh. ndinoda kuti muvatange. Aiwa, ndakwasekuru. Tapotera zvezvichagoita here? Hazvichaita. Ah, zvichaita. Tapotera. Aiwa pakanaka. Aiwa, rinotendwa. Eh, Baba ndichavabatsira. Ndichavarapa chaizvo. ndizvozvo sekuru. Ndinoda kuti vabve vakuonawo zvimwe zvinhu kuti zviri kufambawo sei. Ndizvozvo. Handizvo? Ndizvozvo. Ehe, tichagadzirisa tikawana nguva nemamwe mazuva pamwe tichange tichisvikawo tichiona vasarako wamasiya kana kuti wamuchanotora kana kuti wamasiya asi tichange tichigadzirisa unhu zvakunana mamoyo mamoyo vatozvimbirwa havazvimbirwa zve Bodo sekuru ndinoda kuita chikumbiro. Eh, Nokuti panapa kuuya kwandakazoita kwatakaita nezvo. Homwe yedu taya tichifungidzira kuti inokwana. Ino takazoona kuti homwe haidini haikwani kuti tiise mafuta tiende uko. Saka zvazvo kuti taakumbodzokera chikumbiro chandakatorara ndichifunga patakamboti kurukure saka muri kutaura kuti hamuna kana gwati remafuta ekunditakura kuti ndiinde haikwani sekuru pane zana bedzi. Imi ndimi munozviziva asi handinoshandi ndega kai ndee ndichitakura nevanhu Eh, zvisinei regai tizokurukura ndizokuudzai kuti munoita sei Eh, kana tichienda toenda aiwa, handizvo sekuru. hazvina kuipa chikuru kubatsirwa chikuru chakanaka ndechekubatsirwa muchirangarira kwatinenge tichiinda kuti tiri kunobata basa rei uyezvo baba ivava tiri pano tichavabatira basa rei ndokuti zvinhu zvifambe Tinotenda sekuru. haa munonorohwa naamamoyo nhasi iyezvi zvidanda ndisina kuzvida ndisina kuzvidura apa apa pana mamoyo Eh. vanga vakatotaura kuti sekuru nyatsorundai dare Eh. sekuru rondai dare ndikati aiwa mamoyo mirai zvenyu dare ndinorironda iri ndinoriutaura zvariri pandakazonge ndarireva dare paya ndobvanga kuti ehe sekuru ipapo manje manyatsoona zvakanaka maonesa sekuru ehe ndipo chaipo chaipo indakuti tenda iko zvino handichamira ii akomana Eh. aiwa Aiwa, hazvina kuipa Handiti ka. vakuru vanotaura kuti chisi hachiyeri musi wacharimwa asi chinoyera chete Ndizvozvo. chiro chikapedza makore gumi chiripo chivi ichocho chisi ichocho wakachirima mukati memunda wako zvinzi namambo nasabhuku vanhu havarimi musi wechishanu iwe unorima unoti hapana zvandinoitwa asi musi wachichazoira ndopanonzi nasabhuku paya ko iwe ndakakutaurira wani kuti usadai asi wakazviita nhasi ndiwo chazokudii chazokuzora ndove ndizvozvo sekuru. waakunhumira vanhu handizvo Handiti ka. asi zvakanaka chose Eh, makuhwa ese anenge achingoitika narobert tinge tingoti tese nokuti isu tinoda makumba Ya. imimi mukasauya nemakumba Mm. handina kwandinomawana mukasabva kudzimba dzenyu muchiuya kumatare kuti ndione kuti zvinyi zviri kumboitika pamuri ipapa Chokwadi. kana chaita musoro uteme kana chaita kumusana kuite mbari dzisingaonekwi nevamwe ndozatinoda kunoona dziri kumusana ikoko todziburisa todziisa kumeso kwemunhu kana padumbu pemunhu kuti ndikurumidze kudziona semaonero andakakuitai musipo inhau yemukadzi wenyu ndiye akanga anditokonyawo pano ini ndikati ndamudenhawo zvino akauyawo akati akudenhai zvino yanga yangova zvibhakera chete simungaitienzani saka ndopatasvika nhasi apa Tinotenda sekuru. tichitevera hatizivi kuti zvichaperera kupi kwazvinoperera zvisinei kutenda kutsikwa zuva ranhasi vazukuru Aiwa. tichakubatsirai muri pano handizvo Aiwa, zvakanaka sekuru.